Iyi yakatanga kufunga vanhu avairwisana mufamily nenhau yekuronga. Saka infect vagara vachingobatsika zvavo mukati memusha kusvika vandisimudza kuenda kunobuda kunozwa kubhonda musha kwabusiness. Nyaya iyoyo yanga ine zvimwe zvayanga yakamirawo iye kwanga kwakarogwa chete kwakapera. Asi pane mukomana anonzi Tapiwa Sachiwa. Mukomana ndiye airwiswa nehama dzake. Saka zvaiitwa nehama dzake vakatora sefamily kuiwana Sachiwa. Zvinhu zvamurunetsana makadai izvi mwana munosvika pakumuita sei pakunomuraya. Saka zvipa nzvimbo kana mukuti mukurwisana sekudai wakabva wapinda matare ndobva wabatsirizwa kuti aparege kuramba paine asi hari manje yaifanira kunge ichiita mazuva ayo izokasika kudini kuzosekwa norodzwa nekuti kusimudzwa kwehari kwanga kwakutsimbika nawe kuti varige pane anga achirwara aitotendera njeri. Saka zvichizotikonzwa nemukomana iyoyo. Saka pawakandisimudza ndakazosvika kumukati memusha tikataungatinozozvisa asi zvino mwakayazva kuti tikwanise kuzosunga kuti zvinodikiwa apa mukana wekunonobikia wedu isusu wakwana muna August. Saka ndakatanga wataura paine time kuti taimapumidza kugadzisa zvinhu zvenyu kuti mangwana muzorega kudini kutambudzika muzoti mangwana chiremba weyadi ashati. Saka ipapo taimbotaura. Saka pandakasvikawo mukati memusha ndaona mazuva atifambei kuti August asizvo hakuna kutambirana kwakanaka kwakaita. Saka ndofunga ndokubuda kwakazoita mashoko kuti pane saka aiyo vari kutanga varamba varamba. Aiwa isusu sedare hatinei nehari yavo besi. Handiti hari ndiyawo but hondo yedu nawo ndipaiswa hari. Handiti sango. Yes. Nekuti zvazvinoita ndezvokuti isusu mumasango umu kana kuti umambo hwatakagara handi weduba une wakatanga. Isusu chedu kungobatira nekuteedza zvavanoda kuti tidini tiite muprocess. Saka isusu hari yekuti watora chidhoma watora chichi hatina basa nacho. Nekuti zvafanana nepano ndikatenga pfuti ndeyangu. Handiti hainei next door ndeyangu for my security. Saka isusu ukatora chikwambo chako kana chidhoma chako ndechako. But tinozongononetsana kuti wavisa musango medu mani makukanganisa waridzi wenzvimbo ndo paane hondo. Saka isusu kana kuwasunga kwataita kuti pana painge iri nyaya yekuti hari yawo hatina basa nayo but pamaisa bvisai zviri nani mise mumba. Handiti nekuti chinokosha pamunhu imba yako yawawaka pasitendi yandakupa asi stendi ivhu iri nderangu. Ndosaka mushona kana kanzuru chaiyo kanzuru inokuta kuti ukanga manetsana nekanzuru vanokuta kuti bvisa imba yako lendi ndedu. Saka ndizvo zvinoita futi mambo kuti tikanetsana nemunhu tinokuti ibvisa imba yako lendi ndedu. Saka apa tiri kunetsana pakuti hari pamaiisa ndepedu bvisa isa mumba mako kana pasi pemubhedha kana mukicheniti kana modropu hatina dambudziko nao. Saka isi ndo zvatatiri kwadira chete kuti wakomana hari yenyu iyi manyangadza denga. Izvozvizvi isusu mashikiro nemhondoro dziri kutitaura kuti nyika yashata nezviri kuitwa. Handitika vanhu vari kupfeka zvitsvuku, vanhu vanoshanda nechisi, vanhu vari kurara musango, vanhu vari kuisa hari dzakadai musango, zvese zvakanganisa nyika. Zvinodzoka kwatiri isusu madzimambo kuti gadzirisai. Then ndakutora ruoko kuisa mumwe mangu kutenga zviyo, kutenga chikafu chekubikira vanhu kuti vadye tichiita chikaranga tichichenesa nzvimbo. Ndo pane hondo yedu ipapo. Saka iwo kana wari kuramba kuuya aiwa dare riripo nekuwateera futi kuti wauye wagadzirise hari yawo iyi. Nekuti iwo ndo wakandoitora wachiziva kukosha kwayo. Handiti hondo yedu ndeyekuti bvisai hari yenyu musango muise mumba. Musango mune waridzi vanofambamo. Then kana wasangana nehondo dzakadai manje havachafari havachasununguka. Asi vanouya kwatiri isusu wapenyu kuti gadzirisai honai zvakudini zvakuitika. Saka ndo pane nyaya chetipa. Chiremba huna chawakakanganisa nekuti iwe uri pako kuti uraramisewo mhuri yako. Auya atodanyuka kana uinayo unomupa. Handika sipa uchandoichengetera manje ndopashata. Nekuti umwe nomwe unoraramisa mhuri yake. Saka munhu akaika kuti ndoda nyuka unomupa. Ndiye chazva paanondoichengetera. Auti ndoda gudo unomupa. Saka chiremba isupermarket munhu anopinda chitora chaari kuda.
haumanikidzwi. Saka maybe ipapo ndopada twafainda kuti woteerwa futi vanhu ivavo kuti wauye tidini tigadzirisane. Ende vanhu chavakapisa ndechekuti kana vanhu vari kudaidzwa namambo, handiti zvinhu zviri simba panapa hapaendesi munhu kujeri, handiti vanofanira kuenda kwamajistrate kwavanosungwa vachienda kujeri, ndokwavanoda. But panapa tinotaura nenyange zvakakura sei, tinotaura nemunhu uchidzoka kumba kwako. Shamwari wona wakanganisa apa napa, nditiro zvakati ndigadziriwo nzvimbo yangu, wobvisa togadzirisa ukama hotofamba. But vanhu havatonzwisisi kana kurunzi kwamambo, donzvo redare ramambo nderei, vanhu havazvinzwisisi. Vanoonanga kwamambo kungondotorerwa mombe, hatitori mombe. But chiripo ndechekuti tinotoda kugadzirisawo zvinenge zvakanganiswa nawo vanhu. Notini kana ndakagara pano pandokanganisa chii, ndina chandokanganisa. Handiti maona manje. Saka isusu tinoda kuti sevanhu vanenge vari panzvimbo tichida kuti ngatinzwananei, wakanganisa pashamwari, saka ndoita sei, ita zvakati, togadzirisa apa, tatogara zvakanaka, honde yatopera. Isusu hatifaniri kurwisana nevanhu vatakagara navo, hatifaniri kutomborwisana navo kana even mbijana, nekuti kuti ndinzi mambo wanhu ivavo, kutonzi sabhuku wanhu ivavo, kutonzi headman wanhu ivavo, kana even ukatarisa president chaiyo kuti anzi president tisu, watinoti president wedu ngaatitungamire tisu mabosi. Handiti maona manje. Saka manje kanga tobva tatemera pamutanda wanhu ivavo, hapana zvatiri kuita. Tinenge tatadza utungamiri hwacho kana zvikadaro, tinenge tatokoniwa chaizvo, nekuti kana even mutungamiri wenyika hafari nezvinhu zvinenge zvakadaro, nekuti mutungamiri wenyika anenge achitoziva kuti kana kuine madzimambo zvinhu zvakarongeka, ende tinofanira kuzviita chokwadi zvinhu zvodini zvorongeka. But munhu kana uri kumudaidza kuti uyatitaurira uyatigadzirise, munhu oramba iye ashumba yada kuendesa national park, hasisiri munhu achagara mune vanhu, ada kuendesa kupaki kwaanondoswa mukeji, nokuti munhu unofanira kuti kwazi kwamambo tori kumhanya, mambo ndauya, muri kuti chii, ngatigadzire zvakati zvakanaka, mambo ndanzwa, ndiri kugarisa nawo. Ndosaka muchiona munhu achiendeswa kujeri, unenge watadza kuita cop up nesituation iri muarea, wonzi mbomuvharirai pfungwa dzake dzigadzikana. Saka well, in short maybe ndo zvatingatei. Saka kunikwa kuita follow up, woonekwa kuti kana vasina kuuya reason yavo ndei, ende vanenge vada kuenda vanhu makawanda, nokuti kana mukasvika mukaona unetsa kuti mahandicapsi woiwa nawo, nokuti vari kukanganisa nyika yedu, vane hondo ipapo, vari kukanganisa nzvimbo yedu. Munongotaura zuva iyo ndonongoruziva magema uchichiwe mari dzavo nedzavo, tinongoda kubata munhu. Ndifunga zvinenge zvakanaka todare tinenge tatopedza nyaya yedu. Mene pamupachine zvimwe zvokutora. Ende plus dai vanga vari kudaira foni kazvazviri nazvo.